akabva Mount Darwin kwa chifichi sweti achirorwa achipinda pakababarondera ndokubvisirwa mari inoira 12,000 years kusanganisira mombe chadzoka aish chakupisa garai padhuze kupfura mapisiro achaita pakutanga mukomana akashandiswa kuita murume munhu achasiri mwana wababa mwana wani mwana wamwe atori mwana wimwe family anobva kwerusapi hey mwana komana akurwara njere izvozvi 10 euros will be for the horomite spine for the bitten pro chibati sei chiriko right ndapinda Zimbabwe ndiri mukati mekufamba vasevenzi vekanzuro mukoma kebhadho vanoita zvokuorera marara pachitungweza yakapera zororo vakangotsinatira musoro kudaiwo vachishedzera kuti takadisida kana chinhu kana mari yandikapiwa pari ingori nzara vasevenzi vanofamba nemoto yekuti marara vachichenesa nzvimbo akwai hapana nanhasi chakupatandarama pariko chinhu chakudya so vatichidziva kuti chichabwanji yes chakanyanya yes ndiripo mukoma wangu ndiri mukati mekufamba mukati mebhora rega ndipeda simudza ndiri mukati mekusimudza teresi mukati mekufamba nechimodzi ndiri mukati mekuenda apaka mapindira papi Zimbabwe ndibatsirei right uyu mutoro unorema aiwa ndiri kuremerwa chaita sei ndiri kuremerwa Zimbabwe handiri yasimudza mubhatatirove pakadzikadzika simudza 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 mubhatatirove pakadzikadzika What am I just buying for the button, bro? For the two speakers in the Imam. Jomanda, Wakachumba Communicash. Simply, what am I just buying? For the two speakers in the Imam. To Mende, to Marindarina. To Mendiri, Akura Penny. Take. Sapilority. Take. Akinorishi. Take. 10 euros. Rikitipo chiri kuti kudini ndapinda mukoma kebhadho panonzi pabhinga manzi yantondora paitika rufu mukoma kebhadho paita rufu kudaro mumwe murume anogara mukati mesemo village sabhuku mumwe chete pamwe chete nachifu mumwe chete vanhu vachema vari mukati menzvimbo kukati vekuungudza amaitanga chivazivikana chikurese mukati menzvimbo ino vaibatsira vakaona nekufanana nevanhu vakawanda vanasikana vangari mukati mekubatsirwa uyezve pekurarama kwavo taizivaziva semunhu akanaka hatizivi kuti mwari vachiita sei vamwe vachishivedzera kuti nokuda kwamari ndo zvavepo hapana zvatingaite 10 euros vapedza kudaro mukoma KB chakazoitika ndezvokuti izvo parufu urwu chakaditseni chekuti pane mumwe murume anogara mukati menzvimbo iyi angane rudo rwakanyanyisa kupinda rudo rwemarudo rudesi aita sei murume right akashevedzera kuti izvo kana chiri chikafu chepanapa ndarwadziwa nokuti mukadzi wenyandava nemukadzi wangu ari kuchema zvokuungudza kudaka vachema kuti vanhu vese saka sezvo agari mukishamwari yemukadzi wangu ndarwadziwa mombe iurayai havana ukama okay vakasangana muvillage mombe iurayai chikafu zvakaita sei aingori chinodiwa ipapo ka aikwanisa kungozviita murume wepamba pane dzimwe hama vaisaziva divi riri kubuda nemurume chaiwo chari kuti dzimwe dzinguva pane mukama usvikana vachichema vanozofunga pape kuti chiri kumboitika panapa chii yes vapedza kudaro mukoma KB chitunha chakazonzi vanhu onekanai nemufi kekupedzesera taakuchienda kumakuva vanonamata vaita munamato vanotaura masipichi avo voita masipichi avo chitunha chasiwa kuguva kwekwe vanhu vakutaura masipichi avo vanhu vakuguva kuya kutenda murume akasumuka zvikanzi sezvo neniwo musina kundipa nguva yekutenda kana kuti nditaure nekuti handina ukama uri pano but regai ndizvipe nguva kana munhu agara asimuka hapana panguva yakafanana neparufu yekunzi gara pasi munhu asina kuti akwa uye zvene zvaangachita parufu pane vamwe zvakaoma ndokubva asimuka hamuna kundipa nguva yekuti nditaure but nokurwadziwa nekuvepo panapa ndine chikuda chikutera chandinacho regai nditaure masoko aya ndichishevedzera kuti izvo amai vari pano ndarwadziwa nekufa kwavo but marwadziro kuti kufa kwavo
shungu nanasi dzichiri pano. But shungu dzake chiri panapa ndokusaka maona ndakwanisa kutenga chikafu, ndakwanisa kuti mombe iyi iurawe pano nekuti zvakandibata. Nokuti pane zvakamboitika kumashure ini namai aish. Ngati ndipupurika kupedzesera kubva kuno mumwe wangu achienda mukadzi uyu afa, kusanganisa nehama dzemukadzi, kusanganisira nemurume wacho asara, uye zvene vanhu vese vari pano. Ndati nditaure mashoko amakateerera. Vanhu vachibva vati sei? Ndimataure. Taurai. Nditsodzore. Nditsodzore. Ndikutukana here. Hatisi. Zvikanzi amai vakarara apa. Ndakakwanisa kusangana naye semurume nemukadzi. Ndakaita bonde nawo kana kwenda kuita kana. But ari mudzimai wababa ava. But tine zvatakanga takavimbisana pakutamba kudanga tichiita. Chaive chikwari kuti aitamba tichimba tichiziva kuti zvatiita imhosva. Nokuti mukadzi wemunhu sokuvigira wakaitwa pano, sokuchemera wakaitwa naye pano. But ndaitamba naye kunze. But ndarwadziwa kuti afa ashayika ndisati ndamutawirirana zvatakakuwirira utiiteka ndisati ndamuitira. Chii chavanga vawirirana? Zvikanzi ndakanga ndati ndinomutangira business. Ndikuvhurira kuti tuck shop. Mudzimai oyo. But chandinetsa ndichokungoti angorwara nguva diki achibva ashayika. Ende paakabva panapa ndakafungidzira kuti munhu afa afamba. Foneka haisi kuita. Handina kuziva kuti ari kurwara. That's why foneka isingashandiswa. Nokuti handisi hama yepano hapana indiudza kuti munhu ari kurwara. Ndangozonzwa dzamhere kuti munhu achema ashayika. Saka ndarwadziwa. But zvacho zvatikawirana naye ndiri kuti handifane kusara nazvo nokuti ndakazvigadzira kudhara. Ndakumbira kubvunza pano nautungamiri ndopa murume wacho here kana kuti vabereki vake. Chikomba ichi murume uyu anga agadzira chii? Kwanze ndine mari yandinayo. Mari yandakanga ndati nini ndoda kugadzira. Haina kuzobuda kuti mari ipapo. Ndoda kuti mukadzi uyu sokutamba kwataita ndine zvandoda kuti ndimuitire. Saka iko zvinezvo akabva afa ndakazvigadzira kare. Saka zviri kundirwadza kuti pandakagadzira mari ndakaigadzira itori nezita kuti mari ndiyanenge. Ndoishandisa chi munhu wacho afa. Beta ndipe urukama wachona. But ndopani murume wacho here kana kuti hama dzemukadzi uyu ashayika. Vanhu vakanga varipo vakati zii hapana kadavira. Zvakaita kuti paite maminutes vanhu vakanyarara. Sabhuku ndokusumuka achiti ndiri kukumbira kuti veukama vepanapa vane munhu afa pamwe nemurume uyu vachazokudanai baba vakuudze kuti vari kuda kuti muite sei pane zvamataura. Right. Sabhuku ndobvanyara vanhu vachibva enderera mberi nekuita sei ndikuviga munhu akavigwa musi wa24 December. Ndopakaitika zvinezvo. But munhu iko zvinezvo ari kuramba achitonesa kuenda kwasabhuku. Sabhuku handisati ndadanwa nemhuri zvandakataura pai muripo sabhuku havasati vandidana. Saka iko zvino mukoma KB munhu akuunza nyaya murume muridzi wemukadzi. Handisi kuda kupinda jere kana kupara mhosva nekuda kwemunhu akashayika. Ndiri pakuchema mukadzi wangu akashayika. Yes. Ndosimudza hasha redzokutora demo kana kunorwisana nemunhu kuti waitamba nemukadzi wangu iye akashayika. Ndiri kunzwa kuzvinenepesa. But inzwe mashoko ari kuramba achipira kumurume uyu ari kuramba achienda kwasabhuku kunobvunza kuti ndakamirira kuti vanhu vaya nditaure navo. Ndinotaura naye sei murume uyu ndakatarisa kupi nemachiro kuti murume uyu Zimbabwe ndibatsirei. Dai tikaita vanhu vakavimbika kudaro munyika ino ka zvinhu zvinofamba. Munhu anenge avimbisa kuti ada kuitira munhu chinhu chakati even akafa ari muguva anobuda pachena kuti handina kuzadzikisa chinhu kumukadzi wemunhu. Yes. Kumukadzi wemunhu. Yes. Wemunhu. Tune varume vakavimbika kudaro. Vanhu vari kumbozama kuita sei chiri kugara mavari chii nemhaka yei uye sei vachidaro kuita ushingi. Right. Right. Yakaimbwa namaki aripo zvakari muteereri mukoma kebhadha kusendera imesoja nadzo. Kwanza ane ushingi hunenge huchimoto. Yebo. Umwe pamusoro umwe chakagarira. Rega ndipandapinda mukoma wangu ndiri mukati mekufamba. Paka. Esigodini. Cheku Esigodini chakamira sei? Ndapinda Zimbabwe ndiri mukati menzvimbo yeEsigodini. Raitika zvakare mukoma kebhautu. Muranda arume ane murandakadzi wake. Murandakadzi arwara kwenguva yakareba. Ari mukati mekurwara kudaro. Murume akambotora nguva asina kumbodzisa kana kuudza hama dzemunhu kuti murandakadzi ari mukati mekurwara. Vari mukati mekufamba kudaro. Akazosvika murandakadzi pakurwara kuita serious. Kusvika pakuti izvo vapinda mukati mechipatara. Kusvika Mwari vaita nguva yavo. Kusvikira murandakadzi ashayika achisiya. Hama dzakauya zvikaitika sezvakaitika pavanhu vakachema vakaita sei. Vapedza kudaro mukoma KB chituna zvakare zvikanzizvo vakuda kuna kunoviga zvakare. Vanhu ngationekani zvakare nechii nemufi wekupedzesera. Ivo vanhu vanoti mutemo wavo murume ndiye anotanga kuenda unoti anoonekana nemukadzi wake. Right. Murume nguva iyi akaramba akati ndichiri ndakabatikana
handikwanisi kuti ndiri kunotarisa chiso chachona kana zvakuona kana ndazokundika ndazokwanisa ndinoenda hangu kunoonekana nemudzimai wangu. Chakanetsa vanhu ndechekuti pano paida kuvigwa mukadzi uyu pamusha wemurume pano vanhu paigara mukadzi uyu pamusha wake, right? Pane mombe kubva zuro wacho pakavhurirwa dzimwe mudanga haina kuvhurirwa kuenda, yakabva yasungirirwa iri pamoto. Ahiziriyo mombe vanhu vakabofunga kuti ida kuurawa kuti igoto usabe wepamba, but haina kuurawa, yakaramba yakasungirirwa. Zvapera kudaro yasvika nguva yekuti vanhu vese vakuda kuti sei vakuda kutopera. Murume instead yekuti aende pakofini kunoonekana nemukadzi wake akabva aenda kumuzukuru mukuru akanga aripo aimira kutaura pamwe chete naSawira, ndokuenda pamuzukuru ndobva angoita kazevezeve. Vanhu vachibva vamira kazevezeve kaakaita ndike kuti izvo ndokumbirawo ndisvikire kuna tezvara vangu. Muna tezvara vangu ava ndinei mombe yamuri kuona yakasungirirwa apo iyo nemari, ndikubva asvitsa mari inokwana kuita 400 US, right? ndobva apa 400 US kumuzukuru. Muzukuru akati akataka kupiwa ndiSawira. Sawira akati uyu ndiye muzukuru ndizvozvo, ndikatipe muzukuru wachona akwanise kuenda kune zvitaurwa izvo. Bashoko akataurwa nemurume uyu ndiye kuti 400 US ndoda kuti munopa vana baba vana tezvara vangu pamwe chete nemombe yandakasungirira izvo. Ndobva atora secho yanga ine pabhege, ndobva avhura yanga yakatengwa ine costume yehembe suit nyowani. Okay, yechidzimai kwati chidzimai. Zvikanzi ndiri kukumbira kuti mudzimai wangu apfekedzwe hembe iyi. Saka vanhu vakaita kunetseka kuti kana aida kuti apfekedzwe agara ane nguva yaanopfekedzwa nenguva yekugeziswa naSawira, anofanira kuti agopfekedzwa. Mari 400 US ine mashoko akatsindidzirwa pamusoro, akanzi munovaudza kuti ndo zviri kuiva mari izvi. Murume akataura achiti iye handikwanisi kuonekana nemukadzi wangu sokuoneka kwaita vamwe vese apa. Ndiri kukumbirawo kuti mari iyi ndiyekukusumudzai nekunditendera zvandoda kuti chituna chitorwe chizogare chidzorerwa mumba ndiende ndinoonekana nemudzimai wangu. But maonekero aita kuti iye akabva ashandisa kuti inini hangu ndoda kuoneka nemudzimai wangu sezvataita tiri vapenyu kunyange iye akafa. Saka mari iyi ndiyekukumbira kuna Tezvara mukuwasha. Saka chituna chakatora nguva refu, vanhu vakuita zvitutu vakamboungana apa, vazukuru voungana imboshedzerana sekuru munzwe nyaya iyi vachiungana zvakaita kuti vanhu vakawanda vachidzira kuti nai tine nguva inonzi ndiyo inovigwa vanhu. Ndizvozvo tanguri tamiswa pano vanhu kumakuva vakangomira vachida kugova musha ko vanhu takamirirei. Nyaya ndiyo pakataka kubuda kuvanhu maizvikanzi mukuwasha atari kukumbira kupinda mumba zvakare nemukadzi wake unoonekana naye nenzira yebonde. Apo tiri kutaura nezvemudzimai akafa. Vanhu vakati ndo nyaya yachona. Veukama vaunganidza pane vakomana munozati parufu vamwe vanenge vachimwa, vakomana vakanga vachimwa ipapo ndobva vabata mukuwasha zvakanzi guys musaregerera munhu ndiani akonzera kufa kwemukadzi uyu, arida kushandisa mishonga yake, batai munhu vakomana. Murume akarohwa kusvika pakuchukwa ruoko. Pakazosara povigwa mukadzi pachitwa zvese, murume angatoendeswa kuchipatara. Saka iko zvinozve hama dzemurume uyu dzakabva dzatumira munhu kuti isusu hatina mari yekunorapisa munhu kuchipatara, tiri kukumbirwa naTezvara vatipe mari yekurapisa munhu nokuti verudzi rwavo ndo vakarova munhu uyu. Vana Tezvara vachibva vadzorera shoko zvikanzi isusu tiri kukumbirawo kuti zvese zvichada kuitwa pamunadakadzi uyu muite mega, hatikwanisi kuuya nokuti mwana wenyu ndiye anoziva zvakaita mwana wedu, nokuti aida kuita bonde nemunhu akafa mberi kwevanhu vese, vanhu vakamira nemiwo munoti chiinazo. Ava vachibva vaenda kwavo, ava vachibva vaenda kwavo. Saka kana dheti renyaradzo kana chakarongwa zvise ipapapa hapana chakarongwa. Mukuwasha ati abatsirwa here kuchipatara kwaari mukuwasha ari kurapwa hama dzake dzakuti dzichirapa, ivo vamwe veukama zvakare vakafanana namainini vari kuenda kuchipatara chivaona, asi vati hatina chatikwanisa kuita nokuti murume uyu akaita vana nehama yedu. But chatisiri kuziva ndechekuti why aida kuita akakumbira kuvanhu zviri pachena mwana Tezvara kutobvisa mari inosvika 400 US nemombe nekutenga hembe yomukadzi uyu kuti arida kuoneka nemukadzi achiita bonde nemukadzi ari mukadzi ayakafa. Right, mari 400 yanga yabviswa nemukuwasha ichida kupiwa naTezvara iri kupi? Yakadzorwa ikapiwa hama dzake zvikanzi torai mari yenyu muda kuti shandisa pamari iyoyi ndo pane kuzadzisa kwaarida kuita pane zvaakaita pamwana wedu. Mombe yanga yakasungirirwa yakasiyiwa zvese hapana chakatorwa naTezvara. Havana chavakatora hembe new costume yanga yakutengwa iye, zvese zvaakatenga nezvakatsera kuti anga inazvo havana chavakatora.
Escotini. Kapa. Marondera. Sekumarondera chakamira sei. Ndapinda Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nechinosuvisa zvikuru sei. Chandakataura mari maziro pamusoro pemuranda kasikana. Hano mandiya akaroorwa zvikuru sei. Ari mukati mekukombiswa navatete. Vatete vakamukombisa ava. Vanga vari pamusoro pekutaura kuti izvo mwanasikana ndiroza runobva kuMount Darwin. Wanga uri kuita zvako rukati penzvimbo yemarondera. But inini ndakufarira nekuti ndine mwana womuzukuru wangu anova ndiye mwanakomana asina murume but asina mukadzi. But nekuda kwehunhu hwako ndafara zvikuru sei. Ndafunga kukubatanidzai zvokuti mwanakomana akazoshevedzwa vakagara pasi nemurandasikana vachibva vawirirana nekuti mwanasikana akanga aiswa pakati uyezve hama dzemusikana uyu dzakanga dzaziva kuti izvo kumba kwemwanakomana kumba kwatete ava kune rudyiwa pane kudya zvakakosha uyezve mari iriko kana kuri kuroora vacharoora ende chokwadi vakazozadzisa vakabiza mari yairema mari yaivhundisa vakawanda zvokuti mwana uyu akanetsa akazungusa nzvimbo yese kana kusheka nenyaya kuti zvakanga zvabuda zvairema ndizvozvo chaizvo zvadaro musikana uyu ndakataura pamusoro pekuti mwanasikana musi wakaenda kumbe kwamurume wake haana kusvitswa pamba akarisizwa kunze kweyadhi ndokurariswa mumusaka inova imba yekuti izvo pamba apa panoyera kuti izvo kana muchinge muchibika derere rinodyiwa pamba apa but haribikirwa paruvanze rinobikirwa kumusasa kunze ndo imba yakasvikira mwanasikana ndokurara ikoko arara ikoko musikana ikoko akapiwa mablankets manyowani anga achitorwa maplastic achinzi hafaniri kupinda zvinhu zvisharo nekuti uri mukadzi mutsva uye mukadzi anoyera wataroora nemari yakawanda ucharara mune zvinhu zvinyowanizve but kurarisa kwata kuita kunhu ucharara uri hwani taita kuti tigobvunza vadzimu vedu tigobvunza vedenga vanoyera kuti mwanasikana abvumwa here kana pasina kubvuma vanotudza zvimwe zvokuita nekuti mari tabvisa kare watuve mukadzi wepano ndizvozvo chaizvo 10 euros she will be for it horomite is pine for the bitten plus zvadaro mukome wangu mwanasikana akati akarara usiku akanzwa akufambwa nemasvosve kudaro ndokubva apepuka kuti aona masvosve arifamba sei ndopakadzwa panze pakurira ndingakuti ruzhwa remhuka imbwa dzaihukura mbudzi dzichichema shiri dzichichirira panze ipapo mwanasikana paakapepuka kudaro ndokunzwa kuti chichiri kuitika pasina nguva akabvanza vamwene vakachibva svika zvikanzi muroora ndati ndiuye wane kodzero vadzimu vaya vatenda wakukwanisa kupinda mumusha musikana paakabva kumba uku iye imba yepanziwe achinopinzwa muimba yake yakanzi ndiyo anorarama mumba makapinda manga musina light paakapinda mumba makapinda achifamba nemurume wake anova ndiye mukomana wainzi ndiye mukomana wake endene paakapinda mumba umu vakangopinda mablanketi sevana ungari mukati weusiku muri mukati merima asi mwanasikana paakapinda mumba umu achirara arara kudaro makangonzwa makuita senge mune izhuzha kana kuti izwi riri kutaura richibuda achiti mukadzi achiti kumurume izwi wakomana riri kutaura ndere zvikanzi zvisine newisiyana nazvo havana kana basa but rimwe izwi raibuda pamusoro pekuti izvi achishedzwa murume kunzi bata mudzimai wako pakati bata mudzimai kana uri musoro wobata kana riri gumba achibata achiti kowai muchitedza zvikanzi hazvinei newisiyana nazvo but murume aitedza zvaitaurwa nezwi asingazvo ndo paakangobatwa nehope dzokungorara but mangwana makusina achizipepuka mukadzi uyu akapepuka akarara navatezvara mumba imomo vese vasina kupfeka but murume uyu haana kuzombomuona zvakare zvoupenyu hwese ndizvozvo zvokugara kusika achizogara but mukadzi uyu iko zvinozvo akazenge akurwara ari mumba achirwara ari mumba kudaro akanzi navamwene wake kurwara kwari kuita mudumbuko pane chinhu chatinoziva kuti unenge watoisa mudumbuko vakawanda vanogona kuva kutokuroya nenyaya yekuti taroorerei uyezve unodiwa pano uyezve taendisa mari yakawanda vakutokuvenga vada kutokuroya zvikanzi tichakupa munamato wangu ndidai munamato kana kuti mushonga wakapiwa mukadzi uyu akabva akatanga kumhanya achishaya achiita sei but pakupedzesera akapiwa munamato wokupedzesera zvikanzi munamato uyu haukwanisi kuenda kuchimbuzi tinokupa bhaketi ugoita mubhaketi tigoona kuti chii chiri kuitika nekuti nguva yawamhanya kana mune chinhu chiri mudumu makwe iko zvino zvichakubuda right ndo paakapiwa bhaketi apiwa bhaketi ari mukati mekuita mubhaketi akanzwa kuti zvinhu zviri kubuda izvi zviri kubuda sika mahwani haisiri sezvinoita mabudira nda chimbuzi ende pasaidona mubhaketi zvairira zviratidza kuira senge macoins iye ari mukati mekugomera pakupedzesera akatonzwa kuti mari mune zvasara haana kupedzesa nekuti akashandisa bhaketi iroro raitorwa naamwene vake vachiti ndivari kunorasa iye achinzi hafaniri kuona zviri kubuda mari ndizvozvo pakupedzesera pane zvakasara akatozokwanisa kugomera ari ega pakugomera ari ega pakabva pabuda mari yerudzi rwakudhara yatinoshandisa isu yanga iri makonzi yatishandisa muno muzimbabwe kusanganisira mari yakudhara ine pfumo pakati achizobudisa maari ndo paakazitora ndokusungira maplastic ndokuziva kuti ndo zviri kubuda mandiri right zvadaro mwanasikana akaramba achirwara zvokuti dzimwe dzenguva anogona kutorota kana kutovhumuka achinzi iwe
Chiroti kusinozi muno vakashopu kwakati. Ikuzomuda kufana kuvhura chigero kwakati. But iye wari kutaura naye asingamuzwi. Akazosvikira pakutoenda kumba kwavo. Mushure mekuita zvokutiza pamba achienda kumba kwavo. But vabereki vari kukarima kufamba naye. Akatozosangana nenyaya yekuti izvo mwana komana ainzi ndiye murume kokubva zvakagarapa. Akangomuona chete achikombisa nenguva yakapinda naye mumba. But anozombomuona zvakare wakapedzisira kuona ndivatesva. Right? Muningine wemukadzi uyu anova ndiye akaroorwa akati vari mukati menzvimbo yekwaRusape akasangana nemurume uyu but paakabvunza akanzwa kuti munhu anotonzi Nenge nesene muitaurwa ipapo haisi kumba uku ndo pavakaenda kunobatsirwa kwavakaenda ende munhu akabatsira akakumbira phone number achishevedzera kuti izvo ndiri kuda kuzama kubatsirana nevanhu ava nokuti nyaya iyo ndakamboita yevanhu vanoita zvinhu izvozvo ndoda kuvabatsira kuti ndinoziva kuti chii chakaitika ipapo mwana akashandiswa ende murume ari kunzi ndiye murume wake ahazi murume wake munhu iye anofanira kunge akatobhadhirawo mari yakawanda munhu aida kushandisa munhu uyu ndibaba yes ndokubva vaenda kunobatsira right kubatsira kwakaita vanhu apa munhu akabatwa nemuteo wakaitwa ndiye mukomana uyu akashandisa semurume nemukadzi uyu ndiye akadhonzera musikana padhuze nekuti baba vakakuti kana kusvika padhuze nekuti neage yavo kana kuti nezera ravo kuti vasvike pamwanasikana vachimuti vanomuda vaiona zvisingabudi ende veukama vaigona kuramba ndokushandisa mukomana ende mukomana uyu vatete vane zviri kutoitika pavari izvezvo but mukomana uyu zvakaitika nezvo akatanga kurwara njere pakatanga kurwara mukomana uyu njere akabva kumba kwaanogara akabva aenda kumba kwababa vanova ndo vainzi baba vake vacho vakapedzera kuonekwa chinzi ndo vatezvara vemukadzi uyu ndokutanga kurwara njere ari ipapo ndokutanga kuisira mombe mushonga wakabva naye kusingazikanwi kuroga pakafamba zinokwenda kuita 4 ndokupinda paimba iyo achiuraya nekuponya mahwindo achitora imwe mari yange iri mumwe wake achiti mari yenyu iyi makaita kuti inini muchindishandisa achitaura ega mukomana yekuti vachimusunga ndokuenda kunoshedza mapurisa zvikanzi aiwa munomuziva here pakaita nyaya yekunzi zvapanafana kuti vatsvage hama dzake vamwe vanhu vakataura vachiti izvo aiwa ava tafanira kutaura kuti havazivi hama dzake murume uyu nemukomana uyu taigara tichivaona kana kuri kuti musevenzi munofanira kuziva kune hama yangu ndizvozvo saka iko zvinozi kunetsa kuruta mukomana uyu baba ndo vakatanga kufamba nemukomana uyu vachiti anofanira kuti arapwe kwavakatanga kuenda ndo kwavakanzi ko ivi muda kushandisa mwana uyu kuti mumurapise tiri kuona mwana uyu asi werudzi rwei hama dzake dziri kopi tisina kuziva babava nekutaura kwatinoita pano panhefenyuro nevanhu vanobatsira vakabva vabvunza zvakare vanhu vanobatsira kunova ndo kwakagadzirwa vanhu ava vakagadzirwa mwanasikana aishandiswa ndo kwakazoenda babava vachida kuda kunopisa mukomana uyu ndo kunobvunza kunzi munhu wamuda kurapisa ndiani wenyu back to square one ndo pakashevedzwa saka zvakaitika ndezvekuti godobori avingwa nemukomana uyu nababa ava vaenda kunorapisa mukomana kurwara nenjere godobori aziva kuti ndiye akagadzira basa iri ndokubva anoshevedza musikana nevabereki vemwanasikana uya wekushandiswa uya zvikanzi uyai muzoshandirwa pane zvamunoda kushandirwa tenderoshisiiriteoromaidova ndo pakaita kuti vana bhozho vanosvika panzvimbo yes ndokubva tapindira tasvika ipapo mwanasikana achisvika ipapo nevabereki vake vachisvika ipapo vari kuona mukomana ari kupanya zvino ari kusungwa china sei mwanasikana ndokusikiriva zvikanzi baiwe ndiye muinzi murume wangu uyu endi vanatezvera vanga vachitomuziva zvakazvitomuziva zvikanzi ndiyenzi murume wangu vanatezvera mukomana uyu vamuzivi vanatezvera mukomana uyu vamuzivi nokuti paakauya vachizoroora anga ari mukati mavo zvokuti vakangomuoneka hwani zvezuva rikuita sei rikuroora dorakamuona chete kubva ipapo kunyange musikana hanazomuona zvakare kubva usiku hwakaparadzana saka nemusikana ndiye inzi murume wangu uyu ava ndo baba vashona ava vari pano ava sei ndokubva vagariswa pasi baba vakapedzera ndokuti iwo tinoda kuti ndipupure pane zvakaitika zvacho zvakapupurwa mukoma kepoto ndo zvandiri kunyimwa pari zvei asati zvabuda ndo zvandiri kunyimwa nokuti ndakada kutaura nababa ava mukomana uyu ndikarambidza kutaura naye nekuti mukomana uyu haasati ave munhu akanaka ari kurwara zvikanzi hamuna chinhu chamungakwanisa kutora kumunhu anosvita ari kurwara nenjere yes ndoda kutaura nababa ava baba vakaida kutaura neni but murandakadzi wavo ndiye akaramba akati kwete hamukwanisi mutaura naye imbomire kutaura naye saka iko zvinozvi nyaya yakivashoko akabuda mumukomana anova ndiyainzi muridzi wemukadzi pamwe chete nevatezvara vakashandisa mukomana uyu kuti auye pano semunhu ari kuroora ivo vachida kushandisa musikana uyu handisati ndave nawo
Hey, saka izvozvi mukomana ari kurwara nababa ava vaimushandisa kuti asvike kumusikana uyu vari kupi? Right, mukomana uyu ari kwa baba ava, but baba ava vakaudzwa kunzi izvo kana muchida kuti inini ndirape mukomana uyu namunhu ari kuda kurapa apa, ndiri kukumbira munotora mukomana uyu, hama dzemukomana uyu muuye nazo totanga kurapa, nokuti izvezvizvi mutori vatorwa ndikakutarisa ndiri kuona muri vanhu vakasiyana, patori nevadzime mukomana uyu vakatsamwa pane zvamakamushandisa, nokuti zvitoripo zvimwe zvamakashandisa paari pamishonga yenyu iko zvino zviri paari, hamukwanisa kuti mumurape murumega, hazvipere mukaenda muchiti hatigoni kurapa. Apo godobo ari kuziva kuti ndiye akabata basa. Right, inyaya yepamandare ko musikana musikana rutorapa rutoshandiro nehama dzake vese varipo, but vashevedzera kuti ivo tine zvatiri kuda kubva kwamuri, kwaite zvamuri kuti makaroora, tiri kuzviziva kuti zvinhu zvenyu makatora, ende vabereka vakabvunza kuti hamuna here kutora zvinhu zvenyu zvamakati makaroora. Havana kudavira. Saka vese musikana pamwe chete nehama kuzoti mukomana akashandiswa nababa ava vese vakatosangana kumandara. Ya, pakaipa regai tinzwa paka Zimbabwe kana usina kubata nhefenyuro. Yes, enda pasoya ukumbire Jehovha kuti mandinzwingisa sei. Ndapindira mukoma Kebado chandiri kutaura ichi iHarare Warren Park Mabvuku. Harare Warren Park Mabvuku. Chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekufamba, nyaya ndiri kutaura panapa inonzwisa sisi zvikuru semukoma Kebado nemuri yeZimbabwe ndinoda tigobatsirana tigofamba nazvo tigoona zvakamira seiko. Nyaya ndiri kutaura ikatika musi wa 24 December achimuka uri musi wa 25 December wani mukomana kana kuti murume ane 42 years dzokuberekwa ane mhuri yake nemudzimai wake vakaita zuva chitsvagwa singaonekwe, asi pakasuruwanika ivo mukoma ava vakamuka vari kumakuva ekuma Warren Park Hills. Vakaita sevakarara ikoko ndoko vakarara pavakasayikwa pavanga vachitsvagwa musi wa 24 vanga vari kupi? Baba ava vanogara kuMabvuku. Okay, ndoko vakatoenda kunomwa ndoko vanga vari kuti vakazomuka sei vari kuWarren Hills Warren Park. Havasi kuziva kuti vakamuka sei nokuti vakamuka vari kumakuva. Vamuka vari kumakuva kuti vazokwanisa kuziva kuti vari kumakuva vaitozoona vari pamba pamba, vakazokwanisa kuona kuti vari kumakuva mushure mekuvingwa nevamwe vanhu kuti kupanapa muri kutsvagire ndepi vamuri kutamba garira muti maane nguva muri panapa chichirutika nevamwe vanenge variko. Vanoti iyo nguva iroyo ndonguva yakakwanisa kuona kuti kupanapa pandiri zvakamira sei, ndokutanga kuziva kuti vakafamba sei. Baba vanotaura vachiti ivo vari mukati menzvimbo yeMabvuku vakasangana nemurandakadzi uyu ndokubva vakumbira rudo. Daniel Rosh Andrea simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika. Simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika. vakasangana nemurandakadzi vaenda kunomwa musi wa 24. Right, yanga iri besanwa mukati mekufamba ndokutaura vataura murandakadzi sukanzi no problem, ini ndinakumba kwangu andiite zvemusango sukanzi hande ndokufamba vachienda kumba kwemukadzi. Musi vakaenda mukati menzvimbo kunopinda mumba vakatopinda pageti vakaudzwa shoko rokuti izvo handisi kuda kuti muite noise nokuti vabereki vakati landlord wepano havadi vanhu vanoita zvinhu izvi. Neniwo kana ndichiita zvinhu izvi handiwanzoitira munomu, ndinoitira kunze kweguta reHarare kwavasingandizive. Kana ndiri kunoku handiite izvozvo, saka ndinoda kuti usaonekwe. Ndokunyatsopinzwa zvakanaka mumba, ndo zvaanoziva. Mumba haasi kurangarira here kuti manga munei? Anoti ndakatoona mumba kuti ndakatopinda mubhedha ngokatarisa kuzvakamira zvakadai so mumba akapinda imomo. Anototi iye ndakaguma kuona mukadzi achitogeza mabhaketi. Ndo pakati kana kuti vakazotamba sei haana chaari kuziva, akazoona akumuswa ari kupi? Ari kumakuva. Ndokunzi taura unoziva here kumba kwako? Svikanzi right kumba ndokuziva ndine mukadzi wangu anonzi Nenge paroom number pakati anga ane foni yake anga nayo, ndo pakafonera mudzimai wake, mudzimai kuti ndafunga kuti vakaenda kudoro kaita sezvo kanzi aiwa mukadzi achibva ati aiwa ndiri kukumbira kana muinawo muchiti vari kurwara uyai navo. Yes, kutori nemunhu akatokwira navo kuenda navo nokuti anga chitori munhu akutoziva zvaari nguva iyoyo, but ari panzvimbo yavanga vari vasati vabva paanga ari paaiona sekunonzi ari pamba ritori guva rakavakirwa. Guva ritori nenhingi rakanyorwa zita, ndokubva abata zita iroro ndokubva aenda kumba kwavo.
mukadzi akuda kunotsvaira mangwana kuseni ndokuona aine bhutsu dziri mumba imomo size 7 bhutsu dzechikadzi dzanga dzava mumba dzanga dziri mumba panzi baba imi ndima kwa ine bhutsu dzandiri kuona kumba musikanzi hapana bhutsu dzandakauya nadzo inini saka murume uyu anorangarira kuti iye paakamuka ari kuguva zvakare aipo paguva ipapo akationa paine bhutsu dzanga dziripo dzaakazotarisa bhutsu kumba kwake akadziona kuti ndiyo type yebhutsu dzandikaona zvakare amai mukadzi nemurume vaakufamba kuti rega ndichagoti chii chiri kuitika vanhu vevamwe vanhu zvakare vakandikumira kuti bhozho hauna vanhu vanoziverwa vanobatsira nyaya yedu yakamira yakadai pandakapiwa nyaya iyi ndakakundikana kuti ndibate muridzi nekuti ndakabatwa nevanhu vakasangana nemunhu kumakuva yes vanhu vachi kuti ndigozoipedzeredza ise kuti vanogara papa handina kuikwanisa chikonzero yanga isisina muridzi okay but ndakazobatwa nemuridzi vachiti tine nyaya yakadai ndobva ndaziva kuti wo ndo nyaya yandakapiwa iyayi iko zvinozohambawo kwemuridzi okay vakuita nyaya vari mukati mekufamba kwavakaenda kunobatsirwa kwacho Daniel Rosh amai murume ndokunzi uri kuda chokwadi here kuti uporeswe nokuti waine mukadzi wako apa pakavanziwa chokwadi apa asibudi sikanzi murandarume iwewe pachako hauna here mukadzi wakadana naye mukadzi wadana naye waienda kumba kwake waibhadhara renji ndokubva wasvika mumbamo mune murume anga arimo pawakasvika mumbamo mune murume ndokurusana nemurume iwe ndiwakarohwa murume ari kuudzwa izvozvo okay sikanzi ngandifambe tese pandiri kuda kuenda ndoda kubatsira bati kuti ubatsirike panoda chokwadi mashoko anga achitaurwa nemunhu anobatsira murume aizvibvuma here aizvibvuma akabva azvibvuma okay nemukadzi wacho akati tiri kuda zvinhu zvinobatsira zvamakaita ndinei nazvo ine panapo maakurwara zvakushandisa inene kwatotangira nyaya yenyu ndiko kumagirlfriends panoti munoenda kudorumenga muchienda kumabasa onai zvamadhonza kubva mabasa enyu bvumai kubatsirwa muradakadzi vari panzvimbo vari kubatsirwa mabatsirwa kudaro marohwa imimi makaita nguva musingaona mukadzi uyu pamakasangana nemukadzi uyu makamubaya nebanga imi aizi Daniel Rosh amuni ari kumbaya nebanga mamubaya nebanga mukadzi uyu makamuna kumubatsira kana kumupa mari yekurapiswa but maitevera muchinzwa shamwari dzake kuti ave sei but makazoguma here kuziva kuti ave sei angazandazoguma nevaigara navanhu ndakuzovaona hamuna kutama here kwamaigara zvikanzi amaidavirai makanga muchigara kupi kana muchiziva nzvimbo yamakapedzera muchigara yamakazotama makugara kumwe murume uyu aitofara ndokusaka chiti ngatitamei aitidza nyaya idzi murandakadzi uyu kwaakaenda hana kuzorarama akafa yai ndiye mukadzi ari kusangana nemurume wenyu ndiye wakasangana naye mukadzi uyu aitomutsvaga iye ari chipoko kudaro aimutsvaga ndiye akatomuvinga akatoti apetike runako izvo zvibhutsu dziromba ndedzenyu iwewe chitsvaga kune hama dzemunhu uyu but handizika uchiri kurangarira nokuti zita rawaiziva hatisino paguva ende kana uchida kuti uzive kuti ndani kudai chokwadi enda paguva pawakaenda paya pawakamuka uri unoona kuti seri riripo ndiro iri ravakamboona riripo harichisiriro yaive nyaya yekudhonza zita rawakaona paya unoona kuti ndiro iri harichisiriro zita rawakaona paya paika ukasvika paguva pawakangomuka uri paya harichisiriro riripo pane repo chairo yaive nyaya yekudhonzerwa paguva riri padhuze kuti nyaya yako igutangira kumakuva achikuradza kuti inini ndakafa but ndakafa nekuda kwako saka zita rakatanga kuona ndo zita here ndo zita remukadzi wacho but iro asiri ranga kaudzwa zvikanzi takuchitsvaga hamaka chitangira kutsvaga ipapa tsvaga munhu uyu ndiye mukadzi wacho uyu wawakabaya akafa kuti wadzorere bhutsu iri pakudiwa hama unodzidzorera kupi kana usingazive hama dzinotogara mumba mako kana uchigara nebhutsu dziziva kuti utogara nemukadzi iyeye mumba mako but iye akafa ya chakanyanya chakaipa 29 paka Mount Darweni kafudza right zvaitika mukoma wangu unyoro huno Christmas inoi mwanasikana weimwe family ari mukati meguta reHarare ndio mari kugara baba naamai vari kumba baba naamai ikokoko ndokusangana nevamwana severi chishashi nachishashi vane mwanakomana wavo ikoko ava vane mwanasikana ari kuroko vane mwanasikana mukati meguta reHarare ndokubva vadana naivo pachavo pulo man selector baba naamai vemwanakomana vakadanana nababa naamai vemwanasikana kwete kudanana ivo kuti vapinda murudo kuti vana vedu vanofana kuti varoorane
but iwo vana vachona vasati vakombisana vasingadanani kwakutobvisa mombe yekunopa vasevere vakubereki vemurume, kwakutobvisa nemari yekunopa vanasevere vemwanasikana, kwakutoendeza mwanasikana ari kubva mukati meguta reHarare ari kuenda kumusha kuti ndiri kuenda kuChristmas, ari kusvika achiti ndo zviri pana mamombe dzakabvisirwa iwewe, mukomana wacho ndeuyu. Mukadzi akati ei ndakamuda kopi ina ndimude, apo mombe dzakatopinda dziri padheni izvezvi. Dzokororo ine simba babaisa bekokupedzisira musamhanye. Yes. Mati chii chakaitika? Rega Zimbabwe ndimba nyangoro adhunge mutunge. Nyangoro azangu vaonocheredzera kuti mudhumeni zvakare, kureva kuti dhunge mutunge, kusona kwechembere ilolo. Yes. Paita vabereki vane mwanakomana wababa namai vapenyu. Right, vabereki ava vanogara kupi? Vanogara mudzimba iyoyo. Okay. Vese ndive ikoko. Right. Vabereki vemwanakomana vane mwanakomana wavo, nevabereki vemwanasikana vane mwanasikana wavo, but vabereki vemwanakomana ndo vane mwanakomana ari kumusha uko. Yes. Vabereki vemwanasikana mwana wavo, but mwanasikana ari kudhorobha. Pazuro reChristmas ndokuziva kuti mwanasikana wedu ari kuuya. Vabereki vemwanakomana ndokuenda zvikanzi mwana wedu tinomwena zvikanzi ayo nesu tinoda zvechokwadi, zvikanzi tizive ndokuendesa mombe, ndokuendesa mari. Right. Ndizvo mwanasikana asati ada mukomana wake. Mwanasikana haasi kuzviziva. Mwanakomana ndinoimba kuti ndiye akatoudzwa nevabereki vake nekuti ndo vaida munhu. Kusvika mwanakomana atozouya achinge bokutoudza zvikanzi handimudini, ndobva jamuka musikana. Zvikanzi kudini vabereki? Zvikanzi toita sei? Saka izvi kutaura kuno kwatiri kuita ka maziso akangosimgodezi toita sei, nekuti tine zvatakagamuchira. Hatizivi kuti vacho vakaendesa mombe vachiita simba iri kudzora mombe dzavo nokuti vakakombisa asiko. Kombisa akadhaka makana nonga kusina chikudza kuti handizvizivi. Yaichakanyanya. Zvinoite mwanasikana izvo ari kupi? Achiri kumusha akaseta dzoka, but arikushedzera kuti ndini naye wakwete. Handisi kumudeni. Ndine urongo hwangu. Ndine vangu vandinodanana nawo. Munofunga kuti kusvika saizi inondo handina unondodanana naye. Ko ndinozotsvagirwa murume nemisei. Ko maigamuchira sei musati mataura neni? Zviriko here zvokuti vakubereki ndinogona kuda munhu usati wada votogamuchira zvinhu? Mombe dzakabviswa nevakuwasa ingani? Vakabvisa mombe 1 nemari. Mari ndiyo ndisina kwasa kuzviverifica imari, but mari yakatoenda iriko. Ya pakaipa ichokwadi ngoma. Yes. Rekatise maoko. Ngazvirambe zvakadaro. Famba ine chimuti. Yebo. Paunokwanisa chichengeta ipapo. Ngachivanzwe chisabiwa. Amai. Vanobvuta varipo. Isusu chiziva. Right. Inde zvakabikwa zviripo. Yebo. Haiti mukoma kebi pane chenanga ndasiya hangu kuti ndizovabikira chipo chichauya chakaitika pasanyati chevanhu vane munhu murandakadzi akafa 2012. Afa 2012 kudaroka guva ranga richigadzirwa richichengetwa richisakurwa goregore vanasaura vachiva vachichengeta, but musi wa 25 December rakamuka kusene rakavakirwa rakatofenzwa zvisina kuitwa nevanhu vapenyu. Vepo havazvisivi vakangomuka guva rakafenzwa, guva rakavakwa rakavakirwa. Pamusoro peguva panga paine hoshwa yakafa. Hoshwa yakafa. But mashoko andinawo manje ndiapasta muchefu akaenda kunonamatira ikoko. Okay. Vanamatira ikoko the very day vanamata kwakauya mukomana akawanikwa ari mukati makafenzwa. Munoti why yakafenzwa but haina gate? Akawanikwa ari mukati imomo. Ari mukati imomo atasinge munhu ari kurwara nenjere. Saka ndiye mukomana ainzi ari kutsvagwa hama dzake kuti ndiwe kopi. Anotaura mazita akasiyana siyana. Asitozozikana ndiwe kopi. Saka ndiye ari kutsvagwa kuti ndiye ane hama dzakafenza here, ndiye akafenza here ndakangorasikira imomo. Isanyati. Chakanyanya.